hama weka Muriro Dadiso nhasi iri rimwe zuva tiri kuendera mberi nenhau yatakakupai. Tiri nzvimbo inoka yemudzi, nhau yemukomana akati aiwa ini ndoda hangu kuromba, sekuru achiti inini handichada zvekuromba. Naizvozvo sekuru mutsvairo takavabvunza kuti ko chiko chinenge chichimboitika ipapa. Vakati inini handirombese. Kana munhu akatouya kwandiri achida kuromba handirombese, asi pakawana mumwe munhu anenge achiti urombwa hwangu handichahuda, paine anohuda, aiwa vanomupa, vanotitora hako. Nhasika tiri kupinda muchirongwa tichiona kutambidzwa kwemukomana urombwa. Mukomana akazvipira akati aiwa hazvina basa, ndozvionera kana zvazonetsa tichange tichiona kuti zvakamira sei. Andrew Shamba dosita rangu. Farirai chirongwa chedu chezuva ranhasi. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Mtemo andinoenda kupa papi pano chawada upfumi handizvo kana zvanyangara zvikajawa nazvika uno mwana siwe mwana ndinasi alibe basa mwana chinobasa upfumi handizvo chinobasa upfumi mwana alibe basa hanzi hongu ndizvo ayo akatobhataya na pano anga batawira pano bano zondivika pekale abe nuka ini zvenya wako kusinditi futi zvanyangara wasiku kana ndawira ndabatangowirirana kuti wazvida tokupa Vunza Waiye anya namuzivisa pamatara kuti wanapa shona yachienderasa ndau yukakuya koti ndicharamba izvozvi kuda kuti wana wache iyeyu wakupera iwo uchaberekawo wana chinokura chinokotama paulinyaza handipoba mangwana upfumi hwakura waitawo zvaudazvo wana wako wanenge ojiwa pekale handizvo pajeka here hazvina ndawa hazvina basa hazvina mhosva ungakudze mutundo kuona pauri pane akamboona mvuri womutundo kuti mvuri uno mutundo uno mvuri chaizvo nakwete enda hako mwanangu wazvida kwayapa yakadai makwati ayo enda woite izvozvo enda imoite kuno kunano yakanaka chikara woenda nakuofo kana pane vamwe ngauye kuno kunano kwete kuti maita swerera dai vamwe vatori papfupi apa yakanaka chirombo wazvirwa izvozvo ndapanza chikara ngauye nyaya iripo ndeyekuti imimi chamunoda kuna uyu ndechekumutambidza chete, asi munomuzora nega mafuta iyi. Mapedza kumutambidza hari yenyu iyi munoiziva handiti mafuta ari mumu munomaziva, ndiye muchazora upi mamuzora uyu kumeso mobva matosiya hari. Asi zvinhu izvi hamuzviite pachena, munozviita makavharwa nejira. Handimanza mapedza kudaro imi munobva matobuda mujira motosiya uyu ari mujira. Munotaura munhu akakupai mafuta aya munomuziva, ndapiri kwamakapanana munokuziva, motosuma zvamakaita zvese. Takazoenda kumwana wako, mwana wako akataura mari handina kuikwanisa, saka ndakutambidza uyu. Matambidza uyu munoperekesa, handizivi kuti muchashandisa nzira ipi uko. Mari iri kudiwa yekuperekesa, kana $10 kana $1 kana chiya mune maperekesa. Handimazvinzwisisa. Uyu anotora mari ndopaanotangirawo kuwana mari. Anoivana kwete yake yamunoperekesa imimi, asi mafuta aya ndimi munomuzora, haisi n'anga, because mishonga ndoyenyu, ndimi muri kupani uyu. Handimazvinzwisisa. Zvamatambudziko amaisangana nayo imimi kubva kumwana wenyu uyu aiti handisi kuenda kumaperiod nokuda kwemushonga uyu, ndikurara nomurume wandisingaoni, handisi kuroorwa. Izvozvo kuna uyu tinozozvirapa isusu kuti izvi usaite, izvi usaite, izvi usaite, kuti zvimufambire negwara rakadini rakanaka. Handi hari yenyu maiziva iyi. Right, chibatai chenyu kuzora uyu mafuta mwabva mutambidza hari, makafugwa nejira. Hatina isusu pakati pedu hapana anofanira kuona zvinhu izvozvo, saka muchafugwa nejira motora mafuta mozora uyu.
motora nemaoko iyo uorudzi wopano wechikandamini ndo wamakaisa uyu uri kutsigisa zvinhu izvozvi kuti zviende kunogwarira uyu ni changu ruoko chete handimanzwa uyu ndinozomuudza zvaakudiwa nomudzimu kuti achiteedze wafuga ino jira renyu ngaringe riri rinofuga chaiko chaiko kwete zvokuedza seizvozvo izvi fugai uku ngarisendere uku taurai zvese norudzi. Mushonga uyu takaupiwa naApiri mu2006 ndobva tazotsvaga. Izvi kutsvaga hazvina basa. Mushonga ndakaupiwa naApiri mushonga wenyu ndaakuupawo uyu ari kutsvaga pfuma. Apiri mushonga wenyu ndaakuupawo uyu ari kutsvaga upfuma kuti apfume. Taurai zvakataurwa nomwana waApiri. Mwana waApiri ndokubva ati ari kuda mari yakawanda ndobva ndashaya mari iyo. Saka mushonga uyu ndaakuupawo uyu kuti akutsvagawo mari nawo. Chimutambidza hari? Iwe chibata hari? Chibvisa jira kuna ava cheta. Ngatisafugwe kuno uyu. Wape mvura iye wapaire uyu. Kupaira ndimokuziva. Kumwa mochi. Chipo wageza awa endai pano paari apo wamagezwa ipapa mvura iyo. Chiendai mumire uko muchazodzoka yenyu mai manje hamuna nguva mune madzoka. Mirai apo. Putiridzai hari iyo inojira kuiputiridza sokuti isaoneke. Maenda apo pahamba papo. Mabva pahamba kwepa munhu maenda uko kuhopfu yechuru naye. Maenda kuhopfu yechuru naye. Obva aumba chentrata chiumbwa chaanoumba chichi zvapera. Putiridzai hari inojira kudai. Iyi hari haichaoneke panguva ino. Sezvo chiputiridzai inojira iro. Ngachibata achiende kogara apo chimupa yaende kugara chitakura waende kugara apo pamwe pakagarwa nokudza wakomana andoka waya nobhegi ndinotakurira paimai pane mari yauchapuwa mari iyo ndiyo ichatanga kufamba iyo vaupfumi ichatoipuwa gara ipapo chatoitsvaga endai nayo ipapo. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Munoti kudini nayo nhau iyoyi mucomment section. Ndoziva kuti rinenge richipisa comment section. Takamirira kunzwa zvamunofunga. Henry Neshamba ndozita rangu. Saka mune zvimwe zvirongwa zvachiramba tichikupai, asi musakanganwika kusubscribe kuDrumas Media nekuti Drumas Media inokutorai yokuisai padanho repamusoro-soro. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
Thank you.